Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tafumani. Mafambiro atakaita, ndakasvika kwasekuru Kanongo musi wa22. Sekuru vangu zvanga zvakaita ndokwatiriinda kunobatsirwa ukoko, nokuti zvaingonzi tiri kuinda kwaBoka, ndikazonzwa kuti ndekwasekuru Kanengo. Kwabva ndasvika kwasekuru Kanengo ini, vamwe kwabva vazosvika ndovapo, takamira hedu panze, tisina kupinda mukati. Zvichizonzi ngatipinda mukati tichibetserwa, yanguva yedu. Tapinda mukati, sekuru Kanengo vakazoti vanoda mari $500. Saka nenyaya yekuti vanhu vese hapana iziva kuti kune nyaya dzemari, vaingofunga ndezvekubetserwa mahara sekutaura kwaita baba vacho. Mari yakazoshayikwa $500. Ini ndikabudisa $100 yangu yabva muhomwe mangu, ndiri ndikakata mukatichicontributa kuti mari ikwane. Mari yakaramba kukwana 500, ikaita 250, ndo yakazokwana ipapo. Ini ndikanokumbira ndichiti pa250 yacho yasara, ise kuna achikumbira kuti mutibatsirewo, ndozotsvaka mari ndokutumirai 250 yacho. Vasekuru vakaramba. Kwabva tati todii paya semhuri? Tikati haa, handi tinotsvaka kumwe. Saka takazobva paya semhuri tese, kwabva tanosikwa paBoka. Tatamira paBoka tiri semhuri, takuronga kuti kumwe kwatingakwanisa kuinda kunobetserwa ndekupi. Saka pakazongoya muvanhu vatatiripo semhuri kudaro, zvikanzi hakuna negogo vanonzi Gogo Chihoro vanobetsera vanhu, mukaenda kumwe kuna kunobetserwa. Kwabva tatsvaka namba dzaGogo Chihoro dziya, kwabva tadziwana tiri paBoka ipapo. Kwabva taenda kwaGogo Chihoro kuya, kwakwatoti tsvaa kusviba. Kwabva tasvika, kwabva tavata. Tavata kudaro, makuseni gogo vachiuya, vakabva vati, "A, manheru ndavata ndichirwisana newe," kureva baba, kuti tavata tichirwisana ini newe paya paya, ndiri kunyepa here? Kwabva vabvuma kuti hungu. Kwabva vati, "Mangwana nhasi makuseni pa pane munhu angada kutiza pano. Wangaida kutiza ichi?" Kutiza kunyanya tachivata tichirwisana manheru tese paya paya. Zvikanaka, zvikanzi pane munhu ada kutiza pana makuseni, ndiani? Hamuna kumuona? Tikati tamuona. Zvikanzi ndiye muroi akabata mumhuri iyeyi, anokonzera matambudziko mumhuri mose, kurwara, urombe, kusaroorwa kwevana. Ndiye akabata mishonga yakashatisa, kureva kuna ivo baba. Havana kuramba, vakazvibvuma ipapo kuti ndozvochokwadi naGogo Chihoro vaya. Zvikati tava tachitorwa manheru mumweya, vakabvuma kuti shuwa tava tichirwisana. Zvikati ndava ndichimurwa naGogo Chihoro vachitaura pavari ivo, tiripo semhuri tese. Kwabva tati, "Ah, zvepanapa tazvinzwa." Kwabva vataura muripo wavo, zvikanzi kubata kwawakaita, wakabata zvinhu zvakakura. Ndinokwanisa kuti ndikubetsera, asi unofanira kuuya nemombe mbiri pano dzemuripo wako kuti uripo ukwanise kusunungurwa pane zvawakabata nemaoko ako iwo, zvokanisa mumhuri yako yacho nevana vese nevazukuru vari kungochema newe because wakabata mishonga. Kwabva vatenda baba, hapana chavakaramba. Kwabva tasunguka kubva ipapo, tikatoenda kupi kumwe? Because nyaya yava pahombe ndeyekuti taida kutsvaga kune girazi rekuti munhu wese akwanise kuzvionera anonzi muroi wacho. Tadaro paipa tazofunga, tikati, "A, ngatitsvake kumwe kwekuti tiinde semhuri futi." Tabuda hedu panze pegedhi rake Gochihoro, takangomira semhuri, tikaita kedu ipapo. Taakufunga kuti toenda kupi. Ini kwabva ndazvipira, ndikati, "A, regai nditsvaga hangu mari," sezvo ndiri ndainya kunangwa nababa kumusha, bhozi paitobva kumusha nevanhu vachanzi vaitongoshedzera kuti indai munorova, ndiye akabata mushonga, saka tikamubata murove uchakupai mari yenyu sei kudzokera. Saka pandakazvinzwa ndikati, regai ndishinge nditsvage mari yekuti tiinde tinoona girazi." Saka ndazotsvaga mari, kwabva ndaiwana. Kwabva ndati, "Ah, ngatichitsvaga kuti tiinde." Zvikanzi, "A, kune vamwe vanobetsera muno vane mbiri muHarare vanonzi Sekuru Tasvu, saka handei kwaSekuru Tasvu." Takaita saizvo, kwabva tatsvaga mota yedu yekuti tiinde kwaSekuru Tasvu, tichifamba tichibvunza kubva kwataita kwaGochohoro kwacho kuenda kwaSekuru Tasvu. Taakutsvaga zveshuwa nokuti hapana aiziva nzira, but mota yatakahaya waipota ichifona vachitsvagawo nzira, asi takazosvika kwaSekuru Tasvu. Tasvika kwaSekuru Tasvu, zvikanzi tikatora kubhadhara mari, toda kuti topinda mumatare. Saka nenyaya yekuti hatisina kubhuka, zvikanzi kune inonzi emergency, kati hatoita emergency. Kwabva tabhadhara mari yeemergency iya. Ndini ndakabhadhara mari yacho iyoyo kubva muhomwe mangu. Kwabva tazonzi chiya mupinde mumatare nasekuru. Tapinda mumatare tirimo semhuri tese, vakabva vati, "A, ndauya panapa, maoko ako akasviba." Zvikanzi navo haana kuti, kanzi, "Ini handipikisani nevanhu, zvandokwanisa ndezvekuti munhu mumwe nomwe aone muroi wake. Indai kugirazi." Kwabva tagadzirirwa kuenda kugirazi kuya. Bva taenda paya paya, taakutsvaka kushedza kuti muroi, ona muroi, toda kuona muroi wedu. Baba kwabva aonekwa nemunhu wese anga aripo. Tapedza zviya zviya, zvikanzi, "Ha, takudzokera mumatare manje kuti zvataona kuya kuyawo." Tichingopinda nasekuru, zvikanzi, "Anonzi Patson," vakati kuti, "Anonzi Dore ndiani?" Kureva mwana umwe mukoma wedu anga aripo, anga asiri kutoonekwa. Zvikanzi, "Ko Patson?" Saka vakaita vana Patson vaviri, sazita wavo naivo baba. Zvikanzi, "Anoda Patson mukuru wacho." Zvikanzi, "Muzukuru, wakabata maoko akakasviba, akatsvuka, wakabata mishonga iyoyo, ende kubata kwawakaita ndokuri kukonzera matambudziko mumhuri yako, vana vasingaroorwi, vanoita zveurombe. Ndiwe wakatouraya vanin'ina vako nemadzikoma ako akawanda. Uri kuzviramba here?" Vakada kumbotsika tsika vabva vazosvika pakubvuma zvikanzi ee ndinozvitenda hangu. Kwabva vaudzwa futi zvikanzi mwana wako Lavhu uyu kureva inini wakatomuisira zvinhu iwewe zvawakamuisira zvekuti agonzi akaromba iye asingazvizivi asi pano hapanzwaro panonzi pabus stop pawasvika panapa apa zvaunosimboita kumwe kwese kwaunosifamba uchiita yekuti unokosa nyimo dzako uchipumira vanhu usingabatwi panapa tino hatidaro panonzi pabus stop zvandiri kutaura soro uri kupikisana nazvo here kwabva vatenda zvikanzi pane mishonga yawina yakaipisisa mishonga yacho imwe yacho iri kumba kwako imwe indogara kumba kwangu ini kwandogara ini kwagutu saka inoda kuti itore mishonga iyoyo idii iurayiwe ah zvadaro paya paya kwabva tanzi saka chiitai maarrangements ekuti mutokupai vanhu voita vanotora chi motora mishonga yacho imwe yana yapaya tatozorera pano saka ndazopiwa munhu asekuru wekuti takaenda naye kumba kwangu kwagutu kundotora nhumbi dzangu dzaizi ndomunogara mishonga yacho kwabva yauya pasekuru zvikanzi zvekumba kwavo zvavanotorwa futi kwabva tenda kunotora zvekumba kwavo kwabva zvatsvetwa apo sekuru vabva taenda basa ravo bva vabata zvinhu zvavakabata mipurwa nyoka zvichinzi izvi ndozvinhu zvainyanya kutambudza vanhu mumhuri izvi vana vakomana vazhinji munokuvadza misana wakavakuvadza iwe wakatokuvadza mwana wako lavo futi uri kuzviramba here vachibvuma zvese ipapo zvekuti matambudziko emumhuri vanopera kufa mibobobo yavainayo migondwa vakatonzi nyaya yako iyi makuna kuna wakaita yekurara nevana unofanira enda kwamambo unobvisa mombe yake yokobhoza wakasvibisa nzvimbo yake zvadaro paya paya kwabva tapedza matare zvataurwa paya paya zvikanzi matare enyu apera but pakudikwa muripo manje vakanga vanzi vaite muripo wavo vakati muripo wangu ndofanira kutora kumba zvavanganzi vanotora kumba vazodzoka nazvo kuti vabhadhare sekuru ndopavakabva vanzi saka mangwana makuseni vamwe mhuri yese inogona kupararira hayo but mangwana makuseni ochiuya pano sezvo nhumbi dziya dzichiripo dzangu nedzavo dzadzashandirwa dziya ah mangwana makuseni aya takazovata mangwana makuseni aya kwabva vaenda kumba vachindodzoka mangwana makuseni ini ndakazomira paya paya kusvika kuma 10 11 ndoona ah hapana munhu atauya havasi kuuya kwabva ndati munina mumwe wataiva naye anova mumwe anga ane dambudziko rekuti mumba make hazvazvitomunetsawo zvakanyanya kudarika vamwe vese vakaenda kudzimba bhozi vamwe vakaenda kudzimba ndo vanga nematambudziko ari asi vanga nematambudziko anonyanya kurema vakaramba varipo nokuti vakazi matare enyu haana kupera kwabva afona apa achiti akoba muchiri kuita kumira zvikanzi haa ndisi kutomboya ukoko ndoda kutonzi ndakamwiswa mushonga kaenda kuparire nyatwa zvikanzi kwese takamira kuno zvikanzi haa ini handiuyi ukoko iwe inda kumba ah indakuza paya pakati sekuru ndonyaya yapo baba havatomboyi kuno kuisa kugara panapa takuita zuva rechipiri tingori pano havasi kuuya zvikanzi navo zvikanzi kumba unokuziva ndikati ee ndokatanotora nhumbi dzavo zvikanzi aiwa rika ndikupe munhu une mari uhaye mota udire peturu mota dziri panapa udire peturu mota uinde kwavari uko unovatora uye navo kwabva taenda penda svika vakatogara pavheranda kwabva vanzi tauya sekuru nenyaya yedu yekuzva makasiya ko zvamusina kupedza kudii kutaurana nasekuru vakati handiuyiko ndiri kutorwara mai vaitova paitosapota vachiti haa kwasviba havachakwanisi kuuya kwanouya mangwana asi haa zvaitokuratidza kuti havauyi zvikanzi motikari iripo iti kana nemi tinokudzosai pano haa zvikanzi haa nhasi handikwanisi handikwanisi kuuya ukoko ndo zvakaitika yapo pacho kusvika tazodzokera paya paya varamba kuuya kutora nhumbi dzavo dzacho tsvimbo yavakanga vapiwa ava sekuru vatakanga navo paya vabva vanzi tora tsvimbo yavo yacho yavanga vapiwa nasekuru tasvu vabva vaitora vabva vasiya ukoko kusvika pari zvino handizivi kuti vakazotora nhumbi dzavo dzacho here kuti havana ndomafambiro atakaita mukoma Tapfumanei. Munyaya yekuti vana zvichida vari kufamba musvira mumwe nemumwe akafamba kwake mhm. ndikukubatai vakubatai ndokuzoti ngatichiendai chi pamwe chete pamwe chete amufunge ndozvikuitika ndinoona sokudaro eh. saka ndopandati the best thing eh. ngandichivaunganidza vese eh. neni wacho handitika saka imimi e, musati manditsvaka kuya kuno kuti taure izvozvo nekuti imimi ndichitaura nemi parunhare hongu pakaita nguva mhm. ndofunga kana wada kutokwana kana mwedzi tichitadza kubatana nenyaya dzemabasa muchiti mwanangu ndoda kuzvichenesa mhm. ndo matauriro amakandiita mhm. ndakati ko seiko muda kuzvichenesa mukati ndiri kunzi nevana ndinoroya muri kunzi nevana vakaromba zvimwe ndozvavakanzwa kwan'anga dzavari kufamba exactly. ndokwavari kunzwa kumaprofita exactly. vari kufamba exactly. ndochinangwa chiri kuti mauya kwandiri ndochinangwa changu icho eh, imimi nevana venyu mm -hmm. makambovaudza here kana kuti maudzwa nemumwe kuti ndizvozvo mukomana pachine totanga nedamwe uh -huh. pachine karelationship here kuti munotaurirana kuti naiwe kutaura kwandakaita kwaari kuno mukomana kune vese mm. ndakati zvandada kuita ka ndazvinzwa kuti makafamba mega imi handiti ka mukanzwa zvamakanzwa saka ndakudawo inini ndichidi ndichiva including neni wacho ndizvinzwirewo eh. not kumaprofita enye pasi pomutaya eh. ndoda maprofession chaive vanorekomendewa eh. vasingatenderi kana kudii vanotaura chokwadi kuti chokwadi ndechichi ndozvendiri kuda zvandakuita ini panapa ka ndichatsvaka vanhu vangandibatsira handitika ndozvandatsvaka kuni zvekutsvaka ini handitika Ngatangei nekumukuru, mune vashanu ka. Mumwe nemumwe akapindura achiti chii pashoko iri rekuti inini ndida kukuunganidzai tifambe pamwe chete? Right, mukomana Sofia inoso wakadzokera, wanga ari kuno. Madeko cha takamufonera, mai vacho vakafona. Tikati, "Wakadzokera here?" Zvikanzi, "Ndakadzokera." Tikati, "Ko nyaya yedu iyi?" Ndikuti ndakataura kuti mesi ndiri kudai after holiday. Ndikuti ndataura newe ke kutozoona after holiday. Ndikudai mose after holiday panyaya yekuti imi makafamba imi, andika kuda hamene zvamanzwa neni, saka ndondidzikure ndiripo. Ndinokudai mese after holiday. Saka ndakamufuna ndichiti, "Ni iwewe ka, zvawati wakadi wakadzokera kuBotswana, nyaya yedu iyi, holiday yapera, tiri kutanga nyaya yedu iyi." Akadai achitanzi, "Ah, kana mangongana ndinodini?" Ndinouya. Ndinouya. Handiti ka? Ndozvakaita. Ah, uyo abvumawo. Handi pano yechipiri, musikana. Ha, wechipiri, vasikana havana problem. Vari pamazvotoda todi pamucheni, nokuti nyaya iri kui iri kumukomana. Alright, but ivo vana ava, vasikana ava, ndovekunzi piwa mari kunzi handei ukuku, ivowo vanoti chii kwamuri mumwe nemumwe? Kunyange zvenyu musingatauri nezita kuti nhingano yakwandiri, ivo vanotiwo chii? Because ndo vakafamba musipo. Ivo Ivo tinga vari kusangana nematambudziko ye avari kukubata iwo imimi kana zviri izvo? Ah, ini pavari kuona pano mwana Tambo sangana dambudziko kuti akasvikira kuti baba natambudzika akati kuvasikana. Ah, handina. Pamwe rutotya kakuti murwi wedu anobva Maybe kuda, maybe kuda kuda vakati ah, tuzi baba vane zvakabata bata, but vatonatsa vakati uya kuno tiri tibate muroi wedu, vatanobata muroi wedu. Maybe vane rimwe chete, I don't know. Yeah, handisi. Handiti ndoziva kuti vaMasvosva haisi nyore kubuda ka muchinanika maissues aringe ari mumhuri menyu. Kutaura kwamaita imainditi muri kurwadziwa. Zvisingaiti, zvisingaiti, zvakanyanyisisa, kuti kana kuvaradza munhu kutadza kurara chano chifunga kuti, "Ah, nhai Mwari, ndochiike ichi? Ndakambotadzei?" Dai pane chimwe chinhu, mwana wangu, choti ndingava ne a doubt in mind ndega since I grown up, kuti paipa pandangambodai, paipa kamushonga kaina kambokabata dando kakudai, handina. Handiti Completely. Pamwe patada kuti tisvike kuti hamuna here, tinoziva kuti imi ana soro jena, ndakuti ana soro jena, kamusoro wachena wababa. Pane imwe generation yenyu yaiti, "Hongu, kana ndiri pabasa, kuti ndikwidziridzwe, regai ndimboenda pakona apo, ndakanzwa kuti pana sekuru vani pakakagwenzi." Vamwe vatinombosangana vanoti, "Hanzi ndakapiwa kamushonga, ndibva ndaisa muchikwama, ndichinzi famba nako, ndichidaiso, ndichidaiso." Zvechokwadiwo pabasa ndakatanga tasi kukuridzirwa one. Imi hamuna here kumboita? Handina, handina. Ini Hapana pariurirai zvenyu No, pouri mwanangu ka, pouri dai ndiri chinhu chachinira, ndaiti mwana wangu pachena kabata wena, tiri tu pana. Tiri two, eh. Ndiyo ndoda rubatsiro kwauri. Ndaikuudza kuti ona zvakadai so, vana kudai so, kenyaya katikati, so free and frank kwauri, handika kutaura chokwadi nevari pasi. Handina, handina chandakabata ini kubva ndaita kuGweruku. Raingova laki randanga ini ndaishanda ini kana pabasa, kana vanonge takasvika suka tina vamwe so vanoziva kuti kana pana Patison, haa, panosenzwa. Ndaka pakaita nhingi inonzi demob ndakapuwa vanhu, zvikanzi, "Iwewo nomukana wainzi James, imi maayo hatikupi mari, tikuda kuHarare." 1984 pandakauya kuno tiri two. Pakambani ese vakapuwa chi mari, vakasara ita inini nani nomukana wainzi James kuuya kuno. Kuti ndakambobata kamwe kamushonga, mwana wangu, ndokuridzirwa kubasa, kana kuti ndiri kuti zvakati zvakati, handina, handisati. Tozodaro futi, vamwe vanoti hani makavaka musha wenyu zvaka zvinodadisa kwaGutu. Hamuna here futi kumbotora nganga kuti kana hanani Ah, ah. kuti, "Uya ugadzire musha wangu, uya usimbise musha wangu, pasapinde varoyi kana mhepo dzakaipa"? Kuna baba munini vaipinda Zion rekwaMutendi, vainzi Titus, vakazoshaya. Ndo vakai musi wanatanga kuvaka pamba pange ini, zvikanzi, "Mwanangu, ini zvomushonga hatibati. Mukoma wangu wakafa, ini ndinonamatira bhoto remvura, handiti ka? Ndo mushonga wapano. Ausaenda kun'anga, mwana wangu, kana chimwe chinhu. Ndinорinamatira inini bhotoro iro." Ndobva vachera pakati poruvazhe bhotoro remvura, ndobva varifutsira ipapo. Ndo mushonga uri pamba panguva. Handiti? Ah, alright, izvo zvinozozosvira kunana Godobori kana kunenge kwazonzi kuri kufambwa. Zvinenge zvakakosha futi mukazvirangarira kuti inini mushonga uri pamba pangu, kana kuti zviri pamba pangu zvandakaisa, ndo bhotoro remvura. Ivo ndo vanozorivheneka kuti rakachena here, pane zvarakazoita here, sei, handiti? Saka ivo vana vese vari kubvuma kuti, "Hongu baba, ngatibatanei. Kana muine chamakabata, tobva tazviziva muripo. Kana muchinzi hamuna chamakabata, mocheneswa." Havana zvavachaita apa, vose vanotobvuma zva hapana chadurukidza apa, nokuti zvabuda pachena kaizvo. Hapasina uchati handidi apa. Akati ndazonzi, "Ah, saka iwe inge taitisa pepe, taitsvakei kuna baba? Handii kuna baba, tizvibude pachena zvine." Vese vari kuda, vari kutoda vese, vafanira kutoda, hakuna fanira kuramba apa ka. Handiti? Aya, ndokuzvinzwa masvozvo. Zvatinoita ka ndezvekuti Kuti vana venyu vasazoti, "Ah, iyi n'anga zvichida ndeyababa, iyi ndeyani." Ivo vane dzavo dzavakaenda kuGweru. Imi mukanamatirwa nababa munini vekwaMutendi uko, isu takanga tisipo. Isusu, inini ndochikutsvagirai kwamusina kumboita mese. Moenda semhuri, ini ndiripo, handiti? Tisaiti sezvangaitwa nemapostori amakamboenda navo pakarwara muzukuru paya paya. Kana paiti zvinenge zvichibatwa, zvobatwa. Zvobatwa. Tiripo tichiisa pakamera. N'anga ichiita matara ayo. Tiripo pakamera. Pakamera, ndizvozvo. Kana vaviri kana vatatu kana mumwe chete kana asina kugutsikana, toenda kumwe futi semhuri. Ndizvozvo. Tinotsvaka mumwe Ndinozvidisa gurukuru, izvozvo. totsvaka mumwe chiremba. Tauya tiri mhuri yekwaMasvosva, tarisire matare enyu. Motariswa, kana muchicheneswa, mocheneswa. Kana paine zvamakabata zvida kucheneswa, zvocheneswa. Zvogadziriswa. Ikoko kuvana venyuwo, kana painewo zviri kunetsa zvavari kusangana nazvo, zvobuda ipapo. Kana paine akabatawo, Zvobuda ipapo. zvobuda ipapo. That's right. Ndaona imimi ndokutaura kwamakaita and ndochisviro chamuudza kuti mwana wangu, sekutaura kwamaita kuti ndiri kurwadziwa. Zvisingaiti. Zvisingatomboiti. Unoziva, kana paripo wakatarira muupenyu hwako kuti mwana wangu uyu ari one pakadaro, unobva kuti, "Ko, Mwari nai ndizvomandisikira kuti ndione zvakadai nezera akasara ndakamurera, maicho vafa kusvika paari nhasi. Dai ndakaita any problem kuti vana ava kuti inhere, handichina basa nazvo, namumwe mukadzi handinei nazvo, handina vana." Nanasekuru vavo chaivo vakazvarwa mai vacho vakaona vana ava vatokura, vasingatombozivi kuti mai vedu vakaberekwa kupi. Vasikana vakaroorwa vari two, fuma yavo zveumaizi, ndinganotsvaka vana sekuru vakaroorwa mai kuti uyai mutozvi mwana wa wenyu, nekuti ndane chokwadi kuti mukadzi ndakaita vanana naye iye mukomana akazi ndo vana sekuru. Ndikati apa ndogora mai vake, havasi mai vaka mai vake, chagora ndiri pana sekuru wako, handei toratidza kunzi kwachungwa apa ndo pana sekuru. Vana sekuru ndiwo mwana wake mukomana mukuru, kuitera nyanyira kuitera ipai ava vana vani vazvanzi yenyu ava vasina kana kutandira shizha rakadai romuriwo kutonopa nherera dzaisaona gamuchirai izi mudzimai wangu kutanga iyi shizha rakadai twakasira twakadai so andika. Asi ndakarira ndega kusandaurura mukadzi uyu akabatwa vana ivo sevana vake kusvika vakura, kusvika kuroora kuroorwa nhasi. But where is this coming from? Zviri kubva kupi zvinezvi? Panondibata ipapo. Pamakavaudza kuti ava havasi amai venyu, sekutaura kwamaita kuti guva ramai venyu ndiriri, vanga vakura zvakaita sei? Ah, vavakura. Ah, vatokura, vakuziva. Vakuziva kuti vana vangu muoneka muzive chana mai muzona makuwazuka rimbori kuri guraje ramai ri musha mangu muno nomiriri handika kwakaberekwa mai venyu seri kwerutuko kunonzi kwachungwa pachitsauko. Ndinokinda nemi, ndokuratidzai pana sekuru venyu kuti apa ndopakabva mai venyu. Ava havasi amai venyu? Aiwa, ndimainina isi, havasi mai, ndimai ndovakakurera ya. Asi ndimai, ndimainini, asi vaingova ndo vaitofunga ndo mai vavo. Namabatirwo avaitwa nomukadzi wendinayo, maona, ndikati guva ruri kuona iri, iwe wakatozorigadzira kasachi dombo, ndo pana mai venyu vakuberekai ava. Anditi ah, pana kuvachene kutarira vana vangu kuti vazive history iyoyo, hazvina kushata. Ndizvozvo. Ya, zvakachena kuvana izvo, kuti ndo zvazviri. Ndakazviita izvozvo paka guva radzimai yangu tikadana mhuri yekwachungwa yese, ndikauraya ng'ombe yangu. You see? Yes, kuuraya ng'ombe yangu, akauya ipapo, vaisa guva racho rikavakwa zvakanaka, mashoni rakatengai mwana. Zvikafadza vanhu, vakapembera, vakadii, uchizokwe we moving very well. Kana ikona tezo rangu kutanga iwo, ah, ndakana chigumburo chenawo kwakaita mutambo wambuya vacho vakabereka mai vake, vakadana mukwasha uya, ndikaendako, vakandisawo guva kuna mbuya, nditiripo inini, andika zvakanaka, vanondikudza zvekuti tu. But ipapapa I don't know kuti zviri kubva kupi. Saka izvozvi izvi, ngatiti zvane makore mangani pamakatanga sekutaura kwamombenge muchiita kwatatanga kuti makaona kuti, ah, relationship nemwana wangu mukomana kawa? 5 years dzakutokwana. Dzakutokwana. Dzakutokwana 5 years. Ndichiona kuti kunyatso kubatana zvataita kare, aa, something wrong. Hapasina. Ya, kafungiro kendinoita ndiko kudai oko, handimbokuvanziri mwanangu. Ndizvozvo, baba. Unoziva ng'ombe ikaenda kusina uswa, ikanofura, mukaona ibvisa, inofa. Unodya zvisina chi zvisina tsarukano. So ndinoona inini, kuona kwangu, kufungidzira, I'm very sorry on that. Ndizvozvo, aiwa, ko ipfungwa dzemunhu. Ipfungwa dzangu. Ndinoona sokuti muroora uyu akatry her means kuti tisuduruke from chi kumurume wake. Baba vasaita very close naye nomurume wangu, azenya vazenya kuona maningi. Ine murume wangu ari kuBotswana, ndiri kuno kuZimbabwe, ndinoita up and down and so on. Handiri baba yete too close, handimunoona. Ndodo kungopota tichengeta tumanyayanyaya chichi, kuti baba vakaenda kumusha uko vanoti wakaromba nekuti wafuma stereki, chichi zvoona zvezvi dzimotikari nekuvaka dzimba idzi. Baba vako vafamba vachitaura mwana wangu wakaromba. Waona shoko iri naro unotanzi rinobva kumusha, nzi ini ndaenda kumusha inini, ndozvosvika ndichitaura vanhu kudare, uyai pano, munoziva kuti Love More Dhagiwe wakaromba, mwanangu is rich, zvaana zvese mazimari ese anawo aya, wakaromba. Aona baba nozvanosvika vachitaura vaenda kumusha kuruzevha uko, iwe uri simudza shoko urisa kupi? KuBotswana. Aona iye iri nyaya unoziva kana uchida kutsvaka maplans kuti vanhu varingane, unotsvaka mai maways ari easy to catch. Iwe bva wati, "Ah, baba vangandidari inini shwashwa, zvaita sei?" Chichi ino unoziva munhu ari kureka unenge asi anomudza mukadzi, unenge asega mukadzi, unenge ane amwe ukoko kuruzevha ukoko vanogona kutaura kana kutofundira iye futi kuti e chobatora mukadzi wechokwadi kuti zvinyatsoshata. Handiti ka vana kushidzire variko, handiti ka? Ndopindiri kuona ipo kuti that's the fact since iyonomakasa zviri kuitika izvi, kunatsofunga kuti Love munhu ndakamukanganisira papikini, ndoshaiwa mwana wangu pandakaita mistake nepapa, chii chiri kunyatsokuitika, ndiri kushaya. Iye ezvinezvi vane vana vangani? Mukuru Wini, pati une zita rangu, Tendai, Blessing, vane four. Vane four. Musikana one, akomana three. Saka iye ngatiti muroora wenyu, tomboti ari kunzwa kana kuti zvamuri kutaura izvi, ngatiti vana vake vakura, vazotangawo kumupatsanura kubva kwaari sezvaari kuita imimi nemwana wenyu, anozonzwa sei? Handiziwe ipapo kuti uchanzwa sei. Dai achinzwa pain yacho ndonzwa inini ka. Dai aita pain iyo ndiri mupesa ndafa, ndizvo ndizoti muroora ndozvoona ndozvawakadi zvawakandiita nemwana inini wangu. Pamakore 5 suffering ndichifunga kuti chandakatadza chii kumwana wangu. Azonzwa, dai Mwari akandibatsira aone that pain, kana Mwari kaichinzi Mwari anorevenge kuti zviri zvakavanzika ndinodi ndozviziva, handiti ka? Asi kana nguva yakwana zvichadini, ini ndaida kuti ndizvione inini ndiri mupenyu, ndozomuti, "Muroora, unoziva makore aya ndakatambura inini, zvamaindiita zviya, ndakanda kutadzirai chii?" Isi paifanika zvinhu zviduku ita zvikanatsa kubuda nenzira yaindoda chaiyo chaiyo, zvinonatsa kujeka kuti pane chiine shokeri. Kana ndabatwa ini, ah, zvakanaka, ndabatwa zve, vedu ndibatsireiwo, handiti ka? Mondibatsira, handiti? Hakuna munhu ungada kuparadza nemhuri yake. Ndizvozvo. Fanika ini upenyu hwandakararama navana hautauriki kuvanondiziva chaiyo, neupenyu hwandakararama navana zvino kuti utaura kana munhu wega unototi ano handifaniri kutaura zvinhu, ngazvingofirawo mumango chete. Vasikana vano ukama hwenyu nevasikana hwakamira sei? Wongotoziva kuti vasikana kana varoorwa vanenge vane mhuri dzavo, vane kazhinji kwavakaroorwa ndokwavanenge Vasikana handina dambudziko navo yeti, tisingazivi kwavari havo mumwoyo mavo, sevanhu vari vandiri kupota uchifidwa chi Information. Nehanzvanzi yavo nomuroora iyoyo, handina exactly kuti ndati ndanyatso kunetsa nomwana wangu musikana, aa, handina. Asi kuda vane zvimwewo zvavanodi havo, zvavanoudzwa kuti baba vakashata chichichi, aiwa, ina handiri kutaura zvinhu ndisingaoni. Paipai nekuti mabhuta kuti nemwana mukomana pa5 years makatanga kutoona kuti ah, relationship yangu nemwana chi haisina kumira mushe. Asi nevasikana hapana chamuri kunyanyonotisa here kuti ah, vana ava vaimbonditumira kana airtime, iye zvino izvi ah, ndofungawo chi? Tingangoti iko zvino tingangoti ah, uyu musikana muduku no problem, ndiantondiraramisai iye mudiki uyu. Uyu ari kuSouth Africa, mumwe wacho unotedzana nomuduku uyu, hazvinenge zvinongonetsawo zvazvo. Ndizvozvo. Mai vakabvako manje manje nokurwarawo, isi vichingodaro daro, but handingatisei kuti pane chendingadi uri pari papa renyatwawo. Wanga ari mwana ari kuuniversity, akatozograduate manje manje, anga akabatikanawo ndizimari mari. Handiti. Asi handisati- Zvemari hatinyanyozvi Ya, asi asi kaukama ikaka Aiwa, kekuti baba nemwana ndokaneka kakakosha. Aiwa, Nekuti handisati ndaona unoziva dambudziko. upenyu hwamazuva ano, vana baba ka vari kuramba vachitongorera vana vavo nevazukuru futi, nekuti economy yacho, nyika yacho haina kunyatsoita sei, Ndizvo haina chaizvo. kumira zvakanaka, asi Ndizvo chaizvo. ukama ihwo kuti Ah, vazukuru vanouya kuvasikana handina- vachisvibisa masofa asekuru vakatenga Ah, nepenjeni. Handidi kutaura nemasa, ndaona dambudziko iroro. Handiti ka? Asi andira pano vasikana handisati zvangu. Asi ini wacho ndinobhota ita kuti naye masikana imimi zvinombirika kuno mwana kuno azvanzenyi chimbo icho ndinobhetirwa chii, ngoti ah, hameno baba, ndoshoko ravo, hameno, satina zvinodi zvetoziva. Zvatinoziva. Vatomira ipa. Handiti sekuru Masvosva, tichipedza chirongwa ichi, chikumbiro chenyu pazuva ranhasi kuneni, kumhuri yeZimbabwe nekuvana venyu ndechekuti chii? Ini chikumbiro changu, ini ndinoda kucheneswa kuvana vangu, nokuti vana vangu ndinovada. Chikonzero chinoda kuti chii, chikonzero chitirika mumhuri yangu, nokuti pachangu paupenyu hwangu chikuru ndakakura kudai so handina chendoziva kurera vana vangu, kana chandakabata kuti vana vangu vararame pavari nhasi, kana kuti va anything, handina. Ipapo pandineseka kuti inini vana vangu ndinochida kubatana navo, but problem chii chiri kumboitika? Inini ndakaita zvinoita vana vangu kwandiri, zvanoita kwavanoita ivo kwandiri, isi paya kumukomana wangu ndoshaya kuti chii. Handiti? Ya. Ayo, ndatenda sekuru. Chichemo chenyu mhuri yeZimbabwe yachinzwa. Regai tibatane, tione kuti tinobuda chakaita sei. Mwari nevadzimu vanditungamirire. Okay, ipapa pandizivi kuti imi mungagona here kuseta lezvamataura kuti muchaona nevanokwanisa kuti ari basa iri ka, kuti mundipe mi zuva rekuti chiunganidzai vana venyu musi wake, kana kuti imimi ndokupai maadhiresi avo? Ayo, izvozvo imimi kungoti, handiti mavaudza kuti muri kunondiona? Ehe. Ehe, inini muchingondipa mazuva, ndotsvaga nyanzvi dzedzi, ndadzitsvaga, tinobva tapiwa paine mazuva. Ndobva ndakudzai vamasosva. Chiunganidzai vana venyu. Chiunganidzai, sekuru vati huyai kana pari paweekend musi wakati. Mubva mavaudza. Kana vakati hatisi kukwanisa, topfuuridzira mberi ko mabasa ano. Kusvika vakwanisa kuti maungana here. Vaungana here. Chatisingandi ndechekuti imi muzoti nekuti muri muno, regai ndisanoenda ndega, nekuti zvinozoburitsa futi chi mashoko mutauro. Atidi. Vakati hatisi kukwanisa sekuru, mhuri yayati haisi kukwanisa, tombomira. Imi nechidhira nemi. Ehe. Sekuru, vasekuru vati ivo munokwanisa kuungana here pakati? Indesa shoko vari vana Moita, ehe. Vedu wei, toda kuchinda kuya kunodii? Kunobatsira. Kunobatsirwa. Mungakwanisa here kuuya pakati? Ehe. Andikavoti ah, yes, kana kuti achimomirai pakati, ndikudedzai kuti taurai kuna Kuna nasekuru kuti vana vati vanosunga pakati. Pakati. Titinga tichidi tichidaro, tichidaro. Ende regai tibva tataurana kuti uku kauku hakusi kuenda kunopiwa mishonga, hakusi kuenda kuno tsvaka kana muteuro, matombo atobva. Aiwa. Kuenda kunopiwa tsananguro nekucheneswa. Akabata onzi wakabata. Zvava kune munhu iye kuti ndoda kuchena kana kuti handisi kuda. Wakabata pakati, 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 kwakati, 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 chinangwa chawakabatira mishonga ndechakati chakati, wosiyiwa wakadaro. Iwe ndiwega unozoti kumhuri yako ndoda, kana toti ndimi ndanyatso imimi ndima. Ndini baba wacho. Vamasvosva, makaenda kwakati kwakati, makazobata zvinhu zvenyu zvazodaiso, zvazodaiso. Imi ndimi munozotaura mega kuna sekuru kuti ndoda kuchena kana kuti handisi kuda, nekuti ndezvenyu. Ndezvangu, ehe. Handiti? Ehe, dare rozoenda chi rozoendera mberi. Ndizvozvo. Asi chekutanga, sekuuya kwamaita, munhu ane zvaainazvo ngaanobatwa, munhu asina chaainacho Ngaabude pachena. Pachena kuti uyu munhu wamuri kusvibisa akachena, uyu munhu akachena ndiye akasviba. Zvinozoenderana kune munhu iye kuti iye ndiye anodhisaida kuti ndoda kuchena, kana kuti munozenge maakutongana semhuri kuti zvino Chionai. Chiona tiita Toita sei. Ndizvozvo. Handiti? Aiwa, ndinotenda. Aiwa, Shoko ndinotenda. ndarinzwa. Ndinotendawo nekunditsvaga nekuuya kwamaita, uye ndinotoziva kuti kana matouyawo, chivimbo chiripo chekuti uku kauku regai ndinobatsirwa Ndizvozvo. kusviba kana kuchena. Ndizvozvo chaizvo. Handiti? Ndizvozvo. Ndinotenda sekuru. Aiwa, ndinotenda maningi.